Mungu Baba nisaidie. Mwari Baba gati basirei. Abarikani. Muribo ere. Nai. Warungu. Maposida wedu. Mapatra wedu. Asikwatu. Bela makio wetu. Say my levels. Warize bendi. Ima hadi bendi yangu. Nakamirira o timu renyu. Tinongo tikomborero wayi vanhu vaMwari. Itiro wayi zvakanaka munyasha dzavo. Shamwari chaizvo izvo. Vasikana muri pano. Apa daira 3 shirts here. Vasikana muri here. Yehe amuchanzwa manje aiwa. Kare makaziva. Yango sodi. Ana mazogara. Usazonyeperiwa. Zekuti vasikana makanaka. Ichokadi. Vasikana makanaka. Ichokadi. Zokunaka zazazza. Kubva mukutanga makangonaka. Sikatinde. Takaenda. Nimewari dzedu kavakomana isusa. I love you baby. Aona wakamira watu. Awari tu. Zvinofamba zvakadaro. Kuti sadza nemuriwo. Usiku nemasikati. Kufara nekusuwa. Kurohwa kana kurohwa. Kuguta kana zhara. Kuwana kana kushaya. Zvoenda zviri chando nekupisa. Nemusitana wavo tingoti vakudze nekusingaperi. Vatichengete nesu tichengetewo. Ichokwadi. Tikudze mbiri yavo tocheta mumaoko avo. Chokwadi. Save vanoonawo panoperera yedu aya vanohwaira. Vanotangirawo ipapo vashinde vakadai. Toti vakudze nekusingaperi. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Hallelujah, amen. Ichokwadi. Amen amaita yatosvikawo. Zvisinei kuti takabata zvikangirosi asi tiri vanhu vaMwari tese. Ichokwadi. Ngavakudzwe. Tifare tisarovana. Vatatadzirana ngatitaurirane. Zvopera. Isokesera mberi kwazvo. Nguva zhinji toipa kumusiki. Mudhara uya hamusi kutaura masongs acho Julia. Auya mudhara. Muchinibatsirawo. Ndoda kuti ta. Naye wangu Aripi Mungapana zainayema Nataka kuwasaidia naye wangu Unafundasika Baba anasomoyo kufunuka Sezara katsitira Marunile mwako tamu Mukuruga na mambana Uchende waina Zvikati zoita maselama Akititara kura Tukatsekurera kusadzikiza uchenjeri wake Uwe unepondoso Azawa